Look at the new body, guys. Mchuya mbotanga mamboona new body, guys. Mbota sayo new body, guys. Mbona yo new body. Ah, intinda adiwe diwe. Tuku improve by the day askana. Organic. Tuku improve angu chimbuya unai, guys. Tuku improve. Tase monika new body, guys. Unaika new body. Kadumbaka toka nina naro karamba upera. Kadumbaka. Tase guys, ka new body. Muna tuona yeri, guys. Muna tuona yeri, guys. Tase monika new body, guys. Tase monika new body. To hips to aserera, guys. Chimugara toto pera tase mo. New body muri kuiona here, guys, kuti ndikutonya toramba ndichidzikira. Hesi Annabelle, my favorite gombimbo. My favorite ghost, one ghost rinongo risina utsinye anyway. Totonya toona kuti zvako ndezve entertainment no utsinye. Muri kundiona here, guys, new body. Mai muri kuiona here, guys, mbotangawo mataura, guys, nyaye kwaitsaka fridge makashipa. Ndakashipa. Ndakashipa ende kana ndodzokera ndotoshipa ndidzokera nezvinhu zvangu. Kana ndodzokera ndinotoshipa ndidzokera nezvinhu zvangu. Ndozvisirani. My money, my rules. Ndotoshipa ndidzokera nayo fridge yangu. Ndodzokera zvisina masofa. Kana ndodzoka ndoshipa ndichidzoka nazvo. Guys, chimbotaura izve body, guys. Lucinda ndepi apo. Lucinda tarisa shamwari pandave. Mina ndibvise juice yazi nyatsokuona. Tase money pandave, guys. Tase umoni, guys. Tase money pandave. Look at me, guys. Tase money pandave, guys. Tase umoni, guys. Zvasiyana. Handina hangu kunyanyisa asi zvasiyana. Tase money, guys. Look at me, guys. Tase umoni. Tase umoni, guys. Dagaro riya kuchina rapera. Saka ndiri kuakufara, guys. Ndiri kuakufara. Ndiri kuakufara, guys, kuti wela rei yakatishandei, yakashanda, guys. Tani mazvona. Hesi Miki. Zvaiti zvikuita ka, guys. Zvikuita handiti. Thank you, Anna. Andaslima. Tasechero kumeso ndandakazvimba kapaya kudai. Ndandakazvimba. Hanzi body ma. Aiwa body ndakashipa. Body ndashipa here. Ndanga kuti ndozoti yashipiwe kana kuti yakangoyo yakadai. Hameno kuti tingazoti body iri kumira sei. But zviri kuita, guys. Annabelle ati yakudara zviri kuita. Ndaona ruoko kuti madzikira I am so jealous. Wazvokwaona ka? Ndosaka ndati muone ruoko kuti munyatsokuona, guys, kuti zviri kuita, guys. Zviri kuita. Aiwa zviri kuita. Zvokuti pasama apa zvikauya sama ikasvika ari munoziva isusu ma old cargo. Techida kupfeka indotopfeka bumshot ani muzati topfeka indotopfeka bumshot. Then chida kukia bumshot isu ma cold cargo. Because atiregi. Aiwa kumira kuregererani. Aiwa kurega atiregi. Kumira ndokati siri kuzoita. Right, chirega ndigare pasi. Right, ndikuita ndichimwa, guys. Nango ndingati, guys. Zvidoro ndaona kuti ndovaviwa ndazvitadza. Zvidoro ndaona ndingavaviwa ndikazvirega. Zvidoro zvandinyanzo kuzvisisa. Right. Masquera say, guys. I hope muri right kumatima enyika kwamuri. Vadi vegist vose vaya va love gist lovers gather here. Ita zvamuda. Aiwa, ndita zvanda. Ipapa ndakato iyo zvino ndakatotsika chepakati. Ndakatojamuka because ndikuzviti I'm one man band. So ndakatojamuka zvokutoda. Ndakatojamuka. Handisi kudzokera tsvimbo. No. Hanzi pakutoda ndimire. Aiwa hatisi kumira. Kwaiti simeni ndini wenyu old cargo wakabata Germany. Tichasvika ipapo imbopamira ipapo. Mira. Vadi vegist. Yai NDP. Yaibva ku-SA ichiya ku-UK ichazodzokera ku-SA kana kuti ku-Zimbabwe amene kuti ichadzokera kupi. So, yeah. Hanza mnoke ndiyenesa ndashakuvaviwa indatadza ngambo Hanzi thank you anodiwa feli. Guys, time tinisira masters, guys. Ma old cargo titrewo time chitikandira masters, guys. Isu ma old cargo vakabato nedementia. Muri kungoona kuti dementia kuti shungurudza, guys. Imboita yawo muchindikandira masters, guys. Ndiwirewo tsitsi vasikana nditori panguva yakaoma, guys. Thank you anodiwa feli. Ndite ndikandira masters, guys. So zvazvo zvinotomira mushi. Ite ndikandira masters, guys. Time ndikandira masters, guys. Old cargos. Takutisu vave kuchati zvinezvi mayeu chichiti mapiritsi te BP, mapiritsi emakumbo, mapiritsi emukanga musoro, dementia, guys, musazodaro. Sitem chitikandirawo zvima uyu tutenga mapiritsi. Right.
Anze musagwena nsimeli aiwa. Right. So guys, masquera say. Keti wanasi webe mazita cho asingaperi na yewe mwanangu unoda kuita mastamanga niko na hizo. Saka I hope muri right guys. Dambe hanzi YouTube ya pindira. Sekai uri ku YouTube. Sekai ukatora video rangu. Anditika kana uri mudayari. Sekai futi uri follower ukoko. Kana uri mudayari ukatora video. Tell me. Because ukatora video racho usina kundiudza uchandivenga warowa ne copyright. Because unotongorowa ne copyright. Ina ndinenge ndichi operator. Asikana bro wangu kudanyaya. Shamwari chibondolo ndahlakuvavi wasakana zongoita iri tinda tirega nduye yeke sha. Andidi kuzowanda nedoro sha dango ya yeke. Zvedoro ndanadzega nte zvekofi sha. Saka and how is your husband? Smell dara ve boshe kuti kara toenda kubasa. Saka pata kuti hello pa dementia. But guys right, saka nyaya ndauya nayo panapa nasi ndeyekuti nachida mbotanga ndataura na uyo brongo ari ku YouTube kuti undiudze kana uchinge wakutora something unouya kuseti simeli pane video rakati. Because kune vanhu vanooperator ma-streets, it's not me. And kune munhu ari akangomirira izvozvo kunobambwa ku YouTube, ku Facebook, sometimes it's automatic. Ndini ndinotozoti dzimwe nguva ndikaona ma-notification akuya kwandiri. Pane mamwe ma-upcoming andoona strika achitambira panapa. Ndinozongobvisa ma-page names ava anenge auya ari pama-copyright whatever yaya. Handimona ndoti uyu ndamupa copyright. Vazhinji ndongosiyawo zvakadaro. Handitoona. Saka kana uri ma-upcoming kazhinji ndotodaro. Ma-upcoming pandinoona inoti inouya notification kwanini nda kuma-admin ese notification. Ini ndozotozobvisa mumwe ndotoona kuti vari kuzama kusimuka ndobvisa ndosiya vanawo mavideo aya. But ava vanoti vakuru ava kazhinji kacho kunotori nemunhu tell me because unoroweswa ne-copyright. Anditi waona enochazovenga simeli vakandosana ne-copyright. Simeli havasitomboziva chinhu vari kubasa kwavo. Kune vanhu vanooperator ma-streets. Andiwana zvakafanana nekuti ukablokwa pa-social media apa. Sisimeli vanenge vari kubasa. Admin yangu yese irimo ma street. We are 8 admins. Irimo ma street. We are 8 admins amunoziva. Then 5 secret admins. Avasi pa admin pekupinda pa admin. Vane ndeve ma streets. Vane vachingotendera ma streets vachiona zviri ma streets vachingopa mazita kuti comment ish. Admin oita basa block. Antika admin ndakawapa go ahead kuti screen. Saka unenge wakasimela ngatori kubasa uko. 12 hour shift. Andina nguva yekutombota Facebook. Anditi maona kana ndiri kubasa. Unongorowa block iko kuma street iko because vanenge vanototaura tichasara nevashoma iva ma-old cargo iwayo ndiwo chasara pano young blood iyoyo yacho iyoyo endai kunoisi ini noise ndichaiita adzela wegonyeti muri mupenyu naimi ini noise ndichaiita kana yazouya yakanangana neni but handidi kuenda kunonanavira nyaya dzavanhu ndoda kuti iyo yakanangana neni. The same applies nepage diki riri kokoiro rine vanhu vanoricontrola ikokoko andisi rini ndinocontrola that page iro rimwe rakanzi Simeli Diaries rine vanhu vanotori controller. Inini once in a blue moon pandinogona kungoenda kuma ideas amunoposta kuseraya anotogwana ivo maadmin anenge achito ndo vanenge vachicontrola ikoko. Inini ndendisipo hamungoza ndendisipo but the pages estora anofanwa kuti amanye ese ari tuma page akamonetizwa saka anomhanya anditika. Saka hanzi chopisa patunas. Okay, mira titotaura mira wakadaro tinongovaudza mira chopisa patunas ku YouTube. Copyrights. Right, tatopedza. So waitako na chopisa patunas watopedza. Tatopedza maspots watopera so tatopera because andina problem noti mabloggers sometimes apota achitora but kana kune vanotora zvokuti vanongada kuti utukwe kutotora kuti vakutukise amanje ndinongokurosa necopyright. Andiwana torawo zvokuti vanoita entertainment handiti kwete zvokuti unotonyatsa nati uyu ndeye kutoti atoisa even caption aiswa ndeye kuti vanhu vakupisa haya manje atiti izvozvo ini ndokurovesa necopyright. Tinondivenga uri kuseri ndakubloga ndikuone asi unorohwa necopyright. Andiwana saka guys chekutanga andika ndisati tapinda panyaya yandauya nayo nhasi kuti tizotaura handitika pane nyaya yatoda kuti timbotanga taunza munhu ambotaura nezvenyaya yake munhu akarohwa nezvidhomo
Animaona munhu ari kurowa nezvidhoma. Saka ndati nini munhu ambotanga uya pana pambotaura nyaya yake, handika akaenda tozosara totaura nyaya dzedu. Tine nyaya nhasi tokuita we are going to have a live. Nandine topic but takutoisiya. Toda kuita a live with a difference. Handitika a live unogona kurowa necopyright zveshuwa sometimes. Oh, okay. Right, handitika saka takumbodedza munhu ushu first. Handika tinzwe nyaya iri pano. Handitika totanga tanzwa nyaya iyi iripo yeuyu munhu ane nyaya yake. Then tozotangira ipapo. Handi ndizvoka. Handi tinzwe. Face yangu chete unokwabugwa. Face yangu chete unokwabugwa. Chero voice rangu chairo unotokwabugwa. Zvino tinoti wesa voice rangu wesa zvimwe zvimidhori zvakadi zviri kumberi azvishande zvezve tinokwaburisa. Kunga ngwachidaira katika zuva jamba kuti apa pakati pelive dzedu vozoya vachitanga kupinda. Okay, anzi haina data mina ndifane nimwe number, alright. Bila phone. Yes my nyama. Tatenda, I know, no doubt. On you, no doubt, Tatenda, I know. Date me that phone. Kwa ndaka mburu nazvo nambiyasa sezvidhoma ndinanga nemuromo. Makaitike ichi chakaitika pamakari wane zvidhoma. Uyu ari kutorowa nani asi anogona kutorowa ipi pari panapa anogona kutorowa. Saka kungove very mindful because zvacho zvinongorova anytime anongorova, but zvaanotaura manje kana arowa nezvinhu izvi mirai. Admina to jamuka mu comment section. Hi guys, how are you guys? How are you guys? Okay. The one. Hello. Hello. Right. Uri right dear. Ndiri right. Nyaya yako wakamboda kusema uchitaurei uchindiudza but simwe nguva pacho ndinenge ndakabatikana. Saka izvozvi sokutaura kwako ndave palive. Can you please tell us exactly pazvakatangira, mafambiro azvakaita nezviri kuitika right now tinzwisise. Alright, sis, maybe I'm too emotional, so I'm just I'm too emotional. Okay. Alright, sis, maybe. Before deciding to go to Maya. 2022. Sinozvaifambira zvakanaka, anga pasina problem. Ndaigara nemusikana wangu ndaigara naye achitoenda kubasa, zvinhu zvichitoifambira, tichitokwanisawo kutochengeta vabereki kumba. It was 2022. Saka musikana uyu muna November ndopaakati inini handichakwanisi kugara kuno kundakuenda kumusha. Ndobva ndaona kuti mabhilusi anogona kundiremera ndega, mari yandaitambira nekuchengeta vabereki ndiri ndega zvinogona kundiremera. And also kuti ndiri vanhu vakushira naye wandisingazivi zvinogona kundiremera futi.
hanzi ubvisa paspeaker kana ukaisa paspeaker ndoone ma-earphones bvisa izvozvo utaure iri direct. But utiwedzerei volume right hade. Saka ndopanda kuti zvinhu zvinogona kundiremera kuti nditsvaga mumwe munhu wekuti ndishire naye, munhu watisingazivi, handina munhu watinoziva, munhu wandinongoziva uye musikana iye nemukomana wangu wandaidana naye. Mukomana wangu ndibati hazvinetse, iwo kubasa kwako kwaunoshanda unobuda maweekends, chitakura zvinhu zvako uye nazvo kunoko unopota uchiuya kuno kumaweekends kuzosvikirawo kana wazowanawo basa rine mari wazozvigarirawo hako wega. Ndibva ndazvinzwisisa, ndibva musikana waenda kuZimbabwe, ndibva ndatakura zvinhu zvako ndibva ndazviisa kumba kwomukomana wangu, ndibva ndatanga kugara ndichiuya kumba maweekends. Saka paigara mukomana ndikamuudza kuti angatitamei panapa pakangowanda-wanda vanhu apaite ndichindotsvaga panzvimbo iri safe yekuti hapana kuwanda-wanda vanhu. Ndibva tawana pamba patakawana hatina kuziva kuti pamba apa panga paine vamwe mai musimba vaigara ipapo. It was December 2022. Saka taenda pamba ipapo tikabva tawana imba ndibva tatobhadhara zvese ndibva tati tikutopinda mwedzi iwowo muna December. Ndibva landlord vati kuti it's okay. Saka landlord havana kutiudzawo kuti pane vamwe vanogara pano chechi. Takadzongoonawo mai ava vabuya muna January. Patikati toda kuziva kuti panapa pana mai musimba vanogara panapa. Ndaitozviendera kubasa, zvinhu zvichifamba zvakanaka. Kutanga 2023 muna March ndipandakaona kuchinja pabhodhi yangu, urwere, kurwara musoro usinganzwisisike, makumbo akabva atanga kuzvimba, kubasa kwacho zvinhu hazvichafamba, hazvichaendeka. Zvokuti ndega ndaingozvibvunza kuti musoro wangu unorwadza everyday ndinotadza kushanda ndiri kubasa, ndinomwa mapiritsi makuseni manheru ndikwanise kushanda, ndikwanise kurara. Chii chiri kuitika? Pandangoti mheno pamwe zvichaperawo. Ndakabva ndagara 2023 ndichishingirira ndichishanda. Saka ndaiti weekend ndikauya kumba, mai ava vakamboona mukomana wakabata kana plastic, vanomira kutarisa zvezvokuchiva kuti iwe unoda musikana wako chaizvo, sei uchitenga nebhanana rese, wabva watenga nebhanana rese chairo, zvezvokuchiva matauro avaiita. Handina kuziva kuti mai ava vaichiva mukomana. Ndobva tagara takabva tatanga kunetsana nemukomana zvisinganzwisisike, kutanga kurongana mumba, zvinhu zvacho zvakasingatongonzwisisike. It was 2023. Takagara tichingonetsana 2024 mai ava ndaivada ende ndaivarespectawo, ndaivaona samai vangu because ndimai vechikuru. Ndikaitawo dambudziko ndaivatsanangurirawo, zvafamba zvafamba so ivo votondipawo advice. 2024 muna February murungu wangu ndipo akati inini takuenda kune imwe nyika, tichashandire kunoko, takunoshanda kune imwe nyika. Saka kuti tichienda newe hazvichaite because izvezvi zvinhu hazvina kutimirira zvakanaka, tinofanira kuti tigadzirisewo zvatinogadzirisa, asi tichakupawo pashoma patichakwanisawo kukupawo semunhu tashanda newo zvakanaka. Izvi aingozvipromisawo kubva kudhara kuti patichaenda tichakupawo zvakaringanawo newe. Ndikanakuti it's okay. Saka mai ava vanga vane chimubhedha chavanga vainacho, inokunzwawo tsitsi nokuonawo kuti murungu ari kutengesa zvinhu zvake akuenda. Ndobva ndatovaudza ndikati murungu wangu ari kutengesa mubhedha, ndime maitawa zvemubhedha, kune mubhedha uripo wakanaka, ndogona kutaura naye akupai mubhedha iwo ine cheap price. Zvisinei ndakabva ndataura nemurungu wangu, ndobva abvuma, ndobva akatengesera mubhedha uyoyo. Saka yakwana nguva yekuti murungu wangu akuenda, takutakura zvinhu zvezvi takuya nazvo kumba. Mai ava vakaratidza kubatikana nemubhedha wavakatengeserwa nemurungu. Because pakauya mubhedha iye pakauya mubhedha iri 2, pakauya paine queen bed, ndo wanga ndapiwa nemurungu wangu.
nedouble bed ndio wanga uri mubhedha wavo. Saka vakaratidza kubatikana like kuti vanga vachida king ndio vanga vachida, but mungu vakati uyu handikutengese, uyu ndichakupa iwewe, ndikutengesa ndeuyu. Ndakatanga kufona ndiri kubasa because ndakasara kubasa ndichicleana, ndobva vakauyawo nezvinhu kumba, ndovakauya nezvinhu, ndobva ndatry kufona ndichivafonera chida kuvabvunza kuti vanhu vane nezvinhu vasvika here kumba. Ndakaona mai ava vasi kundipindura, varikublutika mameseji angu havasi kundidayira. Ndobva ndazofona panhamba yemukomana wangu ndikati zvinhu zvasvika here, vanhu vaya nezvinhu vasvika nazvo here. Zvikanzi zvinhu zvasvika kuti tava tiri busy, tava tichiburutsa zvinhu, handina kunzwa foni yako. Ndikati it's okay. Ndapedza kucleana ndobva ndaenda kumba. Ndasvika kumba ndandaona mai ava zvavari hazvisiri izvo, vari kuratidza kubatikana kuti mubhedha uyu havana kufarira. Ndobva vatanga kutaura zvikanzi tabva makuseni tichingogadzirisa mubhedha uyu hausi kuita, uri kunetsa. Mubhedha wacho unenge usingaite uyu. Zvisineiwo ndandine mumwe mubhedha munyowani wakandinawo, ndobva ndati kana uyu uchinetsa uyu chitorai uyu haakundozotengesa kuitira kuti mari yako yandabhadhara kubasa ite sei idzoke. Zvikanzi uyu mubhedha uyu hauite uyu, zviri nawo tondipa uyu zvako, kureva wanga ndataura uyuyu. Ndobva ndavapa mubhedha wangu uyoyo, ndobva ndatora wangu iwowo. Saka kubva ipapo mabhariro edu namai ava zvanga zvakuonesa kuti zvachinja, asiriwo magariro ataiita, zvanga zvachinja. Saka kubva ipapo ndakangozviti it's okay, ina handina chandatadza. Ndavapa mubhedha unongoenderana nemubhedha waramba, it's okay. Ndazotengesa mubhedha ndawanawo mari yangu, it's okay. Ndobva tagara. Saka muna October 2024 ndakaenda kuchechi, ndakaenda kune imwe chechi. Ndopakatanga kubuda zvinhu izvi, ndandoisana kubuda matangiro akaita zvinhu izvi. Yes, Melissa. Ndopakatanga kubuda nhande yako taura. Ndopakatanga kubuda zvinhu izvi kuchechi zvichiti unotsvinya, zvakataura zvinhu zvakawanda-wanda, unotsvinya, haugarike naye. Ndobva zvabvunza kuti ndimani, ndibva zvaramba kutaura. Musi wayo ndobva wapfuura. Kubva ipapo ndakabva ndadzoka kumba, ndopakatangira zvinhu izvi. Pandaizama kutsanangurira vanhu kuti inini zvinhu zviri kuitika pandiri nawo ndisi kuzvinzwisisa, zvinhu zviri kutsanangura kuti kwandiri manje zvanga zvava kuchiuya zvichitsanangura kuti ndini mai ava vachitaura zita ravo, ndini nhengi. Ndakabata life yako, hauna chauchaita muupenyu, kunotsvinya, mubhedha wakandipa handiude, zvese vachitsanangura zvese, kurwara kwese kwandaita, musoro kwese, kurwara kwese kwandakaita, vachitaura. Pandatsanangurawo mukomana wangu ndikati kando zvinhu zviri kuitika, ina handisi kuzvinzwisisa. Saka havanawo kuzvinzwisisa, akabva ati ina handizvinzwisise izvi, unless ndazvionera nemaziso angu. Ndobva azoti umwe musi abva kubasa achisvika mumba, ndibva achikusvika achingonditarisa so, ndibva zvinhu zvezvo zvakuye, ndibva zvatanga kutaura. Zvikanzi ndakamushandisa, ndakaenda kun'anga, kwandakaenda kun'anga ndikanopiwa mushonga. I'm sorry. Oh, it's okay. It's okay. Take your time. It's okay. Zvikanzi ndakanopiwa mushonga kuti bhizinesi rangu rifambe. N'anga yakandiudza kuti unofanira kutsvaga munhu unoshandisa, uchabikira mushonga iwomupa unoshandisa. Saka vakazama kubikira mukomana wangu panga ndiri kubasa, vachimubikira chikafu vachimupa, zvikatadza kushanda. Ndobva vazobikira inini. I remember the day ravakandifosa kudya chikafu. Ndikatoti ndakaguta, ndabika kara, ndisi kuda kudya chikafu chedu. Zvikanzi chikafu ichi chinonaka, ndachibika chinonaka, ndachibika zvakanaka. Ndobva ndadya chikafu chechi. Ndopedei rakagara zvinhu munyama yangu.
because toda kuraya toda kusacrifice toda ropa zviro zvangu zvavakadya zvinoda ropa zviri kuda ropa kuti bhizinesi rangu rifambe hazvibvisike zvinhu izvozvo zvandakaisa munyama yangu zvisina racho ndakataura kusadya kuvhara kudya ndichirarama nemai yangu kuti ndidye chikafu chacho chaicho chinooneka zvairapa tabatsirwa tadzoka pamba mai avo vakatanga kushauta handina kwakonfront handina zvandikataura navo vakatanga kutuka maprofita anokutaura zvekuti maroyi unongoita bhisi nemaprofita unei chauinacho munhu unoshanda mumba chauinacho zvinooneka chaunobata ndichitaura nemudaisosismeni mubhodhi yako unofamba zvinofamba dzimwe dzenguva zvinotadza kurara zvinogara pahuro kundivhara kufema saka makazobva here pamba pana mai avo matisismeni makazobva here pamba pamaigara namai avo hamutombosangani nawo ndiwe aiwa saka taura kunosismeni inokokosora chikosoro tikutodzwa kuti chikosoro chako hachisi makosoro akutoita hasi chikununwa chikosoro vakaisa chikosoro panyama yangu nekutoileti ndinotambudzika kuenda kutoileti hauindi kutoileti zvavakaisa saka hauindi kutoileti ndinoenda si zvekutamburira chero wadya chero ndadya ko kana malaxa anosvika mudumba yawo uende futi still ndikaita zvokunwira mapirizi anoklina ndinoenda zvakanaka asi ndikangomira kuna mapirizi wani right saka nhai mwanangu ndoda kubvunza I want to ask mwanangu sorry kudzosera sure mbijana paunorohwa nezvinhu izvi zvamai ava zvichitaura zvinotaura like iwe unozoziva sei kuti zvataura chakati ndanga nchiti zvakati unodii pane anorekodha ndinozvinzwa sesimeni ndinotozvinzwa ndichitozvitaura unenge usina control yako iwewe pane mawedzi anenge achingotaurika usina control nawo achingobuda achitaura zvinhu zvakadaro asi ndinenge ndichizvinzwa ndinotozozvisanangura kuti ndanga ndichiti zvakati kana mweya wacho wainda kana mweya wacho wainda yo saka zvinoita how long zvinobuda nguva yakareba zvakati when and when zvinongobuda pazvangodira ngobuda like hazvidi kuti ndiplay music dzekuchechi kana kuti ndipfugame ndinamate ndikangotanga kunamata mweya uyo unobva wauya unobva watanga kutaura ko kachitanga kunamata uchinamata paine umwe munhu chero mweya uyo ukauya iwe ukaramba uchinamata sinzi uchigona kuunzwa mweya uyo unokureva kuti unouya here overtake munamato wako paunenge uchida kuita unotoya nepower zvokuovertake zvanenge uchitaura handizokwanisi kuramba ndichinamata because mweya uyo unouya overtake wondivhara kunamata kweko wotanga kutaura zvaunenge uchitaura like uchiti muri kutikuvadza nezvaunenge uchitaura kuti at least zvinaninika unotombotaura kuti muri kutikuvadza kureva kuti unototya kunamata kamweya uyu saka panoda kuti iwo uite zvechechi apa kana wakubatsirwa zvoda kuti chirega kuenda kune zvechibhoyi chita zvechechi noti uchitombotaura hawo kuti muri kutikuvadza muchechi kureva kuti ndo kune possibility kuti zvinokwanisa kubviswa ikono kuti unotombokuvadzwa nepaunonamata paya
saka beta kuti uchingostika ipapo. And saka izvo zvakagumisira kukurova rini? Izvo like makusemi zvaitika. Nhasi. Wangaonani saka? Ndandendeka. Saka kana zvaya uri wega, what do you unoita sei? Apana ndiye ndakangogara like kana ndakamira zvakakundibatawo ndakamira ndinogara pasi kuitira kuti sometimes izvo zvinoita ndezvokuti ndinogona kutanga kutaura kuti tikubvisa zvinhu zvedu like ndotanga kuzvipuma kudai sokuchita kunge ndiri kubvisa zvimwe zvinhu pabhodhi yangu. Saka tigonere tiite bhivhidho newe tombodedza maprayer warriors apa iwe ikoko vambonamata ipapa iwe uri pavidhio call ikokoko. Toda kuti tione kuti zvinoramba here kuti zvingabva. Amen. Ndizvona ndichiita sisimele kuti ndiwane munhu anondinamatira kuti ndione kuti zvinochinjawo here. Izvi before hedu tisati takundichakupa number yekuti uinde kune munhu iyeye anditi wechechi akunamatiri. Anditi but ndandiri kuti usati waenda kune munhu iyeye number ndichakupa inde kune munhu iyeye unakunamatira. But usati waenda izvozvi right now maprayer warriors chero kuchidzedu tizvati takaipa hedu tiri madevil hatina hedu we are not perfect actually andika hatisi perfect. Asi Mwari tomunzwa ende patomudana anotidayira. Anditi ndikadedzawo 2-3 apa vakauya apa 2-3 takaita video call newe vakatanga kunamata newe right now timbonzwa kuti after that chii chinoitika. Atisi guys, get me right. Handi muri kunzwa, no one is we are all far from being perfect. Anditi we are all far from being perfect, but Mwari tomuziva. And some of you guys, we have experienced the power of God. We have seen the hand of God. Pamwe pachaifunga kuti hatibudi takapabuda. Anditika nekunamata iye ni mutadzi kufugama ndichinamata ndine vamwe vanhu kuti ndikada kuvhura matestimonies vari papa vaindifondera maproblems avo taini ndinonamata nevanhu kuseruko vabvunzei apa kuseruko vanoda kutaura apa ngavataure kuseruko zvokuti kwete zvokunamata ndiri mufundisa kana kuti ndiri ani aiwa zvongoti munhu angoti simeni ndokumbira kuti angatimbonamata ipo pafoni papa tione handika tonamata ndichingocheka tichingonamata munozouya ndokumbirawo 3 guys azvireve kuti nokuti muri pasocial media toteza makuwa 3 vanhu vakaipa no. This is entertainment. And after I always tell you kuti after everything is said and done munhu wega andigoni kujaja because usati warara zvaunoita ndonozviziva. Handitika vamwe venyu munotanga maenda mucloset munotanga kutaura naMwari wenyu muchigadzisana naMwari wenyu and because Mwari havana basa kuti wamboita chivi 2 hours ago. Handitika havana basa because vanotozviziva tiri mazambiringa tinowa tichimuka even soko ravo vakazvitaura vanotozviziva. And saka ndiri kungodawo 3 people apa 3 people varipo vanoti tikuda kunamata nemwana ushu palive panapa we put a video andika ivamwe vese varuko tichinongonamatawo tiri kwati 3 volidam in prayers apa isusu tichinamata tiri kwatiri kunoko. Let's see kuti pamwana wayo hapana chinochinja here. Anditi because I believe inini kuti Mwari ndiye mukuru pane zvese tingaita zvese tingaenda kumaprofita tingaenda kunganga kumasvikiro ngana kupi but even masvikiro anozoti Mwari variko muprofita nokuti dei vanga vasingazvizivi ingadei vachivhara rufu gwavo. But the fact yekuti chero ukaita nganga ine mukurumbiro wakadini chero ukaita shavira kadini chero ukaita zvakadini une guva rako rakakumirira Mwari vega ndo vasina guva rakavamirira zvinoreva kuti Mwari ndio mukuru wazvese. Anditika right ndokumbirawo mise request let me remove iya bro wangu angachida kupinda pa first ndokumbirawo muningiri as just scream orinze yangu a lot is happening right now. Kurema ko damage reri chimarriage chiga kudaro zvewe chiga kudaro zvewe ngakudaro kaiwe usadaro iwe marriage diaries usadaro zvewe guys right guys ndokumbira vakuda right tine 1 ndokumbira mise bandikiri ndoda una Simon nikikiri can you please send in your request guys ndikukumbira mastokozo Imon mastokozo I'm not judging you but mastokozo ga mastokozo guys muripo erapa mainini muripo maichangata where are you maichangata where are you Maichangata muripo here Maichangata are you there ndokumbira muripo here Maichangata hanzi ndipewo phone number yekufona ndikuda kuedza vanhu right
Thank you, Master Koso. Right. Usanyare. And they told Dokumbra send them my request, guys. Wamada kusenda. Dokumbra send my request. Send them my request or Maripo. Send them my request to one. Send them my request, guys. Maripo, Markuda Kuna Matan, send them my request, guys. Send us Ruba, please add me. Mary Kana Ukati Age and engage to send the request. Tikaputi Ukwanso Yansokuras Kanaka, but I'm trying to add you from the comments, from the comment section. Gawa we might changata Christine kana ari potete cha i prayer team rangu randu kudedza I prayer team rangu randu. But anyway tine wangu vanhu vari right, let's have this new blood coming to pray vasheke denga. Let me find something chekuti ndise phone padenga so that mukwanise kuonana naye anmona muna matamaka mutarisa ndingaiseko guys, kettle I shipped it from Africa. This shape, it came in the container. I shipped. What's a request? Don't decline and you no accept. Usa decline. Dokumbro guys can answer add. All right, Maisha, let me try to add you. Do good out to 3 up, and you so that you can say say phone up. Mukwanse kumuona and it got. Routing mukwanse kumuona. Apa mnenge mnyato muona did. Rukonaka Master Ghost. Aiwa, ndisuona sisimeli. Awusikuona phone. Kwidza mbijana. Kana ndikadai rukona. Yeah, iko zvino Kana ndafunga kuti but a little bit. Ndikadai makona. Yeah, mukada. But it's black and ndisikuona ini. Ichiri black asanda mi but murukona phone here. Yes. Ndoda kumone Maisha ndikushaka ku I'm trying to add you what. Ndoda kumuone phone chat. Kuti kana ndakumu ndakamirira wachi 3 kuti apinde. Hala. Ndozvatoda kaizvi utko to young blood diaries. To my prayer warrior. To my prayer ninja warrior. Ndo chaizvo. Keep it up girls. Remember makadaro. Right. Maisha, I'm trying to add you and I'm ngajoine live. I don't know kuti anenge aine data reku live here. I don't know. Une data reku live? All right. Ari kuti phone imwe chete saka no problem, we'll do a video call. Maisha edaka wangu ringoti edging ka pa. You know what's going on? Guys, imimi makwira be yourselves and pakunamata musamiswe, let the spirit lead. And musamiswe musalimitwe nesu, don't look at the comment section and itaisha makwirira. Itaisha makwirira musatombotarisa kana kuti muzati nguva yatinenge tari aisiye munhu yaise ndeya Mwari. Saka zvamakwirira muri kuzadambudziko retakaita munin'ina wenyu uyu mwana uyu ari panapa. Maisha ndakutombozama kubvisa paedhi apa nditrai kuedha uyu aisa request tione machuma. Because iwe uri kuramba kukwira kudondi edhi guest. Mwadona zviri kumbofamba sei? Vakufona tiri kulive uyai kulive tora ifoni iyoyo ine video ramuda kuti vanhu vaone then motora kamera yefoni yamuri kuitisa live mongoitena mobva maratidza kudai toisa ifoni iyoyi pasi ndozvandoda kukuudzai. Alright, sharp. Right. Kwirai guys, ndatomutonedza pauye kwirai guys, ndobva ndatomufonera nevideo call apa vanhu vakutadza kukwira. Alright, I'm don't say. I'm sure I don't say. And I hope I see phone. No, Satan pakadai ndo panodaka. Pakadai ndo panoda Satan. Ipapa. I don't samai mwana shepa. Thank you. Wana pinda. The other one, can I talk to them? Takada. I slice it away. The last one, guys, can I talk to them? Takada. Right. Bastana. Jakumira taski panapa. Ande. In the mighty name of Jesus, Father, we thank you for today. We thank you, Father, for our sister. Sorry.
Zita? Ani? Ani? Ogre. Ogra. Okay. Ogra, God, we thank you for our sister Ogra, my Lord. We thank you for your life. We thank you, Father, for this day that you have allowed us, Lord, to call upon your name. For you said in your word, those who call upon your name, Lord, they shall not call it in vain. Father, whatever the devil might have planted in her body, my Lord, I command it today in the name of Jesus. May set her free. Every bondage, every evil spirit that has been planted by the wicked one, Lord, may it be released. We send your angels right now to touch our sister. For you said, when 2 or 3 are gathered in my name, Father, I am among their midst. Father, right now, we thank you, Holy Spirit. We thank you, Spirit of God, oh Lord. We give you all the glory and honor. We exalt your name, Father. You are a faithful God. You are the same yesterday, today, and forever. Murimari minana marweshamiso. Baba bata umranda kaduwenyu dwara nasi Baba. Wiraitidze isimba renyu mukati menyama dzekudimba. Baba chingava mitombo ishu ingava mwoyo wa Baba. Bataina sisi munene. Sister yedu Baba. Zviraitidze Baba. Zaruvaita ramatsika Baba zvakaitwa asingazive. Chingava zvakabata mukusaziva. Chingava zvaakairongerwa newakaitakatiwa upenyu hwake Baba. Tinorisa simba renyu reminana. We release your mighty power. Let your mighty hand be upon her, Lord. In the name of Jesus, we exalt your name today, Lord. We give you all the glory and honor, that the world may know that indeed you are a living God, the creator of the heaven and the earth. Father, you have preserved this world with your wisdom and power. Baba, hakuna chinoramba pashoko renyu, hakuna chinoramba mukati Baba, katika senza chichitenda mukati mehana dzedu, hapana chinokundikana Baba. Muri mwari asingachinji, muri mwari asingakundikani, hakuna kunobvira makakundikana kubvira nyika ichitanga. Baba, tinotenda makuri Baba, kuti munozarura, munokumbidza Baba zvese zvakaipa Baba. May she be released from that bondage of the wicked one. In the name of Jesus, Baba, we pray and join faith. We join our hands in faith, and Father, I'm believing the mighty power of God, that there is no barrier, there is no limited space that is too deep for you, Father. There is no case, Father, that is too high for you, my Lord. You said you can scale the mountains, Father. You can measure the waters of your hollow hands, my Lord. Father, we thank you today, Lord, that whatever the devil might have put in our sister, Lord, to destroy her life, we say no. She will not die but live. I speak life upon Aubrey. I speak life right now. She is not going to die. Whatever the devil might be saying right now, but I speak life. I release life in abundance. That same spirit that raised Christ from the dead, it will be quickened every fiber of her being, from the crown of her head to the soles of her feet. Father, we release that spirit of God. Wala mweya wakabuka sabjevu bakataba. Niwa mweya mwechenye ujarana mweya wakobi. Utauraya wose zakaitwa ni wakaiba. Baba utabisa zese kutaka jise Baba. Ngawa mkuta physically. Ngawa mkuta akabacha Baba. Muruzisa. Tinoshuraya kuvara nasi mwari. Nokutimbi Baba makatoka mchokoreni. Makaticha trample upon scorpions and serpents. But they will not hurt us by any means. Mwari shokorina zoperera zadare mwari. Makachaura like my words that I send forth. It will not return unto me void, but it will accomplish everything I send it. And it will prosper everywhere it goes. May it prosper in our sister. May it restore her health. May whatever it is that has been planted in her body, Father, we release it right now. We rebuke and paralyze those evil works today. Baba,
I'm not ready sinyatsoka ibaba baba sarwezi tinokumbira nyasha baba nyasha dzedu pamusoro paogriman tinokumbira nyasha pane mumwe nemumwe baba ari comment section ari kudzimbikana nemiri baba we speak health in their life we speak divine health in the mighty name of Jesus ndinoziva muri mwari wesimba ndinoziva muri mwari asinganyadzisi ndinoziva muri mwari wechikuriri baba vese vakatamba nezita remwari vakasangana nezita renyu tinokumbira simba rerunyararo simba rerunyararo simba reruponeso simba rerudzikinirwa pamusoro peno nevana venyu mwari musasiya vachitambiswa naro sambe nasatani mwari musasiya vana vedu vachifara kurima muri mwari vaiponi muri mwari vakazara nengoni nenyasha mwari tinongotenda simba renyu baba hamungasii vana venyu vachiitwa zvavanoda nasatani makati ndakakuziva kubva kusiasiitwa mudumbu ramai vako ndikakunyora muchanza dzemaoko angu baba you said you will never sleep nor slumber you watch over us day and night you watch over us you watch over our sister baba I release fire upon her body I release fire upon her body I release the fire of the Holy Spirit right now mnondo wenyashe munondo waJehova pamusoro peupenyu hwake waogri baba ndinorelisa moto baba pisai baba pese pakaraipa baba every evil altar that has been raised against it Father we burn it right now we burn that altar we burn that identity into 2025 let your life be a testimony let your life be a testimony Father we are waiting for this testimony that Maria Munyatise Maria there is nothing too hard for you there is nothing too difficult for you Lord Father we thank you today for our sister we release her from the bondage of the wicked one her life is set free from now and today those spirits will never anymore talk and do her body again in the mighty name of Jesus I give you all the glory Lord I exalt your name my Father I thank you Lord tinongoisa kwamuri baba tinongoisa mbiri yose kugwayana nokuti muri mwari asingachinji muri mwari asingasanduki muri mwari asinganyadzisi muri mwari anosvinurira shoko rake mwari ndinokutendai nekusatsikisa shoko renyu makataura mukati those who call upon your name Father I will hear them and I will answer their prayer our prayers today is let there be light let there be healing in God's body Father let there be life tinotaura upenyu tinoberesa musoro pasi sister yedu Lord in the mighty name of Jesus thank you Lord matwe nezita raJesu makanaka mutsvene baba makatendeka baba mune mwana tenda tinotenda tinotenda Jesu inotenda baba masikatano baba denga rababa release your power Lord mwari we release your power Jehovah muri mwari anorapa vanorwara muri mwari anorapa vanorwara muri mwari anongura baba speak life we speak life dai kugona kwenu we speak life Jesus tinotenda kubata kwenu ana baba tinotaura chifanyasha dzedenga nokuvhenekera nechidza thank you Lord tinotenda mutsvene tinotenda Jehovah tenda Thank you ladies thank you hi Ogi how are you feeling what do I say
I say. Ndakabata pandava Pari kurwadza. chiro chikuita kuti Chakamira ipapo. Wapuwa uya chiripo. changa chiripo Pawatanga kusvika pano. Guys, namatai chinhu chiri chasvika apa. Kana zvichigona ngaarutse. Naso sorry yenyu guys, matopinda music panapa. Kana zvichigona ngaatuburitse, ngaarutse. ndokwanisa kuverenga even a verse while you pray. Yes. All right. But pane pawangochitaura apa. Wangochitaura kuti hanzi ti. Thank you, Heavenly Father. Kumbira kuimba. Okay. Yeah, imba chirumbo chwa face. God, I love you. Good, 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 I love you. No tender, no tender, Mwari Baba, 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 Yeah, I just want to read Psalms 35. It's talking about our enemies. We are crying to God concerning our enemies. It says, contend, O Lord, with those who contend with me. Fight against those who are fighting against me. Take up shield and buckler. Arise and come to my aid. Brandish spear and javelin against those who pursue me. Say to my soul, I am your salvation. May those who seek my life be disgraced and put to shame. And may those who plot ruin be turned back in dismay. May they be like chaff before the wind, with the angel of the Lord driving them away. May their path be dark and slippery, with the angel of the Lord pursuing them. Since then hid their net from me without a cause dug a pit for me. May their ruin overtake them by surprise. May the net that hid entangle them. May they fall into the pit to their ruin. In other verse, they say, may they fall in the pit they've dug for me. Then my soul will rejoice in the Lord and delight in his salvation. My whole being will exclaim, who is this you, O Lord? You rescue the poor from those too strong for them, the poor and needy from those who rob them. Ruthless witnesses. I think I'll end there. And then I'll read Isaiah 40. I'll start from verse 6. A voice says, cry out, and I say, what shall I cry? All men are like grass, and all their glory is like the flower of the field. The grass withers, and the flowers fail.
because the breath of the Lord blow over them. Surely the people are grass, the grass withers and the flower fall, but the word of God stands forever. You bring good tidings to Zion. Go up a high mountain, and you bring good tidings to Jerusalem. Lift up your voice with a shout. Lift up, do not be afraid. Say to the towns of Judah, here is your God. See, the sovereign Lord comes with power, and his arm rules him, and see, his reward is with him. His recompense accompanies him. He turns his flock like a shepherd, and he gathers the lamb in his arms and carries them close to his heart. He is gentle and leads those that have young. So in those verses, they just strengthen me. The first one is talking about the reward. When we cry unto God, what you do to our enemies. And then on Isaiah, it shows us how big God is. That we are nothing before him, but when you call upon him and you love him, he will surely protect you, which means our enemies or our challenges, they are nothing before God. So whatever my sister is feeling right now, you should have in your heart to know that the greater one is in you. Amen. God in you is greater than anything. Amen. Is greater than what you are feeling right now. Amen. So let us pray. Amen. Let's namate. Amen. Mwari ndiri kutendai pane ino nguva baba nesimba ramapa varandakadzei baba panguva ino baba ramatipa baba kuti tikuone baba kubatana obri panguva ino baba Mwari ndinokumbira simba redenga rekuti baba kuporeswa kwake obri ndokwandinokumbira panguva ino baba vatai nhengo dzese dzemwiri wake baba vari kumusoro kudenga munoporesai murimi pese pari kumurwadza baba vari kumusoro kudenga izvo Up my home, they will stumble and fall. Father, we pray right now with our sister Aubrey. Whatever, Father, is binding her, Father, whatever is putting her under bondage, Lord, may you show mercy upon her life. Father, show mercy and release her from that bondage. Father, there is no mountain too high for you, Lord. No river too deep for you, Lord. Father, the same love you had for children of Israel. Father, despite Father, the being used to the bondage of the Egyptians, Father, you redeemed them and you showed them love and delivered them. Father, we call upon our sister right now, no matter how long he has gone through with this pain, Lord. Even if he has gotten used to it, Lord, today is the day to say, enough is enough. Father, let that demon come out of it. Let that evil spirit come out of it. That is binding their heart, that is causing pain in their body. Right now, in the name of Jesus of Nazareth, Father, we release the power of the Holy Spirit. We release the power of God, Lord. We release your anointing and your favor. Father, we speak right now. We speak favor. We speak the spirit of love. We speak the spirit of God that surpasses all human understanding, Lord. That there is nothing too high for you. There is nothing too deep for you. There is nothing that you cannot do, my Lord. In the name of Jesus, we thank you, Father, that 1,000 might fall on our side and 10,000 on our right hand, but they will not come near us, Lord. In the name of Jesus, Father, we release the power of God upon Aubrey, wherever she is right now, Lord. Father, we speak healing. We speak divine healing, Lord. We speak healing. We release. We speak fire, Lord. Fire upon that enemy. Fire upon the camp of the enemy. Father, we speak destruction right now. Father, we come against every evil altar that has been
dzenyu risen baba against our noti sister. moto Father, baba kuna nothing is zvese zviri impossible with your kumuyisa word. baba With your nyangwe ari word, Lord, kudzitumira you iyi tend baba to make sure noti it mwari comes to pass. taurai naye Your word baba says if we call akundikane upon urongwa you, hwake you hwese will baba answer uri us. kumusoro Father, we kudenga thank you baba for ndati moto our prayers unopisa are yes mwari and ndati amen. moto Our sister baba is healed mwari right now. dzodzai baba From the odri crown of baba her head to the soles of her mudzodzei feet, odri she is baba uri living in kumusoro kudenga divine health. nekupenya pese Father, in the paanenge name ari of Jesus, mweya Father, mutsvene we vakiradzirwa release her naobri tendons, baba her poresai cells, and murimi her baba bones. nyasha dzenyu We baba clean her mwari blood right ndinokumbira now. In baba the baba mighty name I of declare Jesus, mwari Father, we serve the chakanaka pana God of obri miracles. panguva We ino serve I the God of declare mwari wonders. We simba serve renyu the pana God who obri never panguva changes, ino zozo unchangeable renyu God, baba uri kumusoro reliable kudenga Father, the muporese Prince of obri Peace, baba the pese Lion of panomurwadza Judah. baba poresai murimi Masentaraboshi baba karibasante, ndakumbira Libra baba conta utano shibrazonte, baba panyama Mareke yake bonta baba ndakumbira librazanke, baba sunungurwa Masantarabose baba kereboya. zviri kuitwa zvese Father, we nesatani thank you, paari Lord, baba that no ngazvishayiwe demon simba head out of baba hell. moto Hakuna unopisa zvitoma baba baba noti zvinokunda mwari imishe vese vari Jehovha. kutumira Hakuna mweya zvakaipa yetsvina kuna mweya obri yerima baba inokunda imishe paradzai Mwari murimi mutsvene, mwari muri Mwari ratidzai akatendeka, simba Mwari renyu baba asingasanduki, ndachema Mwari baba muri asingakundikane. mwari Baba wandinoziva tinoraida baba mweya mwari yezvidhonga, mweya ndimi baba yerwangu baba makaziva dambudziko ngaisiye rake risati murandakadzi wenyu ranowira ogri, asi zuva ranhasi ngaimurinise mwari right now. ndakukumbira Hana kuti ukama baba chiriparadzai yavo murimi vakaipa baba vakauchinga ngazvipere upenyu kubvira hwake nhasi vakachinga mwari muviri wake, dzanurai asi ini murimi ndimi musiki baba wamukamba. ndosaka tauya kwamuri Hamungamuzivi mwari nekuti achitongera tinoimba upenyu nemi mwari kuuya wedenga kuzotemera pavanhu mukadzi baba baba nokuti ndinoziva mwari apererwa Mwari, asi hamukundikani nokuti imi mwari makataura kuti zviratidzei patinoperera mwari kufunga kwedu, makataura wani kukumbirai patinoperera baba chamunokumbira ndochandokupai ungwaru hwedu zuva ranhasi ndopamunotangira. ndakumbira Baba, baba tangirai poreswa baba kudhilivha kwenyu kwaobri nhasi baba mukati memurandakadzi zviratidzei wenyu mwari poresai baba ogri. Baba, musunungurei pindurai baba muzita tsitsi dzenyu raJesu zuva ngadzikumbira ranhasi, mwari nyasha dzenyu mumuraitidze kwese ngadzikumbira kwaachaenda. mwari Hakutoenda mwari kuti makati musi zvapera wa21 matambudziko ese ndakaona apera simba mwari raMwari paupenyu makatisira hwangu, pamuchinjiko saka ndakadzikinurwa zuva baba ranhasi paFacebook. mwari Nemuzita ndaroravira raJesu mweya tinotaura yakaipa dzikinuro kuti ngaisabate kumurandakadzi, obri tinotaura simba ndinoraira zvese rechipuriri zvinotumwa pamusoro waOgri, ngazvisabate pamusoro obri pemurandakadzi mwari Ogri baba, ndakumbira baba tichibvisa mweya wese ari yechirwambo, kuita zvakaipa mweya pamusoro yetsvina, pake mweya yemadzinza, anotumira mweya zvaanotumira mhepo mwari dzinofamba ngazvidzokere nenyika baba. ikoko Tinongoti ndachema simba kwamuri rakamutsa baba Jesu kubva ndakumbira kuvakafa simba redenga ngarimutse jehovha zvakaurayiwa nasatani jaira mubhodhi yesista yedu. zviratidzei Simba simba rakamutsa Jesu renyu kubva mwari kuvakafa tsitsi baba dzenyu mwari ngaribate ruoko murandakadzi rwenyu wenyu zuva mwari ranhasi. nyasha Mwari, dzenyu mwari ndinokutendai ngazive baba pamusoro nesimba pake renyu, baba ndinokutendai ndakumbira Jehovha kuporeswa uri baba nana, mwari Jehovha ndinokudada nemi asingakundikani baba baba. mwari ndinoimba Tinongokutendai nemi tichipa mwari mbiri mwari tichidzosera mbiri ndinozvisa yose ndinotengeseri kwamuri kuti kutare baba takungotaura mukundikane, nechete baba mwari asi mukundikane zviratidzei Jehovha. pandaino Baba baba musati simba makambotisiya redenga toga baba baba, ngari muri nyika kutina yose obri baba yakamirira baba kuona mundopepei ukuru baba hwenyu nyasha baba. dzenyu Nyika baba yose nekuzara kwayo ngadziratidzwe ndeyenyu, baba vakurukure makaichengeta mbori muchakange baba maoko obri enyu baba, mwari ndiratidzei makaipreserva with baba your own simba wisdom redenga my baba Lord. Father, we ngarikumbira pray panguva unto ino you mwari today and we say, wakanaka Lord, mwari we ane call upon chipo your mwari name. May wadengarisa you ngakumburerai deliver baba our sister poresai from the murimi hands of ogri the baba wicked. ngadzidzai Father, may simba you baba cleanse her ise blood. baba May you cleanse her kudzidenga body. panguva ino Father, baba may you deliver her kumburerai from murimi any baba wickedness, any raiwe witchcraft. denga Father, mwari any demonic act that might have done baba to her, Lord. ndinokumbira May you simba deliver her, ndinokumbira my dzidzi Lord. ndinokumbira Muri mweya mwana wako asingachinji, wakaipa muri mwana muri mwari asina asingakurirwi, muri mwana mwari anokumbika asingatarisi baba mwari zverima denga baba. nekushanda Satani nemadhimoni ake, they were defeated 2,000 years ago and they still live under defeat. Father, the day Jesus died and went to hell and he defeated the devil, he pruned him, he made him a public spectacle, and he took the keys of death from him. What he is left with is Amen. deception. He is now rendered powerless. Amen. He no longer have power and dominion over Christians. In Amen. Jesus' name. Thank you, Lord. Okay. See what's happening. Ndaona wakunda kubvisa kamera because wakurira head. Ndosaka ndakubvisa kamera. And it's like wangochitira wangochipukuta what was happening? Because ndakona uchizama kuti ngongochida kurutsa ngongochida kuti bhazi wabvisa hede ndati ndabvisa kamera kuvanhu ndikakutadza kwandiri because ndaona kuti wanga wabvisa hede chingoripo wanga kutya
Serious? Eh. Mwari vanongoshamisa asi still I'm just gonna give you the number. Anditika wobva wazogoenda kuna andizi ndoisa kukamera. Do you mind? Do you mind putting in the camera back ku live? Kana kuti hausi comfortable. Ndaona uchinyara. All right, that's fine. That's okay. That's okay. Ndikandingoichireka ndichingoibvisa ikoko. Ingoisa apa. That's okay. That's okay. Saka ndichakukupa number two so that you just go andika and unonamatira futi ikoko anditi but nekutenda nefaith ukatendawo newe andika vamwe vakaudzwa hondo nemugwere wepfungwa vakati anopenga asi hondo ikauya handiti munhu akadhifita Goliath ndiDavid kakakati diki kakadai so handitika any prayer the fact yekuti vakadzi ava volunteered to come pane vanhu vese vari pava kakunamatira we don't take it for granted, we don't take it lightly handika they have certain power that they possess handiti and that power can heal you. Hazvina kuti dzimwe nguva hazvina kuti munhu anonamatira pastor kana kuti bishop kana kuti ani handika faith hanzi iwewo wega faith of a mustard seed kafaith kasidhi kadiki handika kanosimudza zvihombe. So right now let's just believe kuti mwari wakuitirawo zvakanaka uporeswe and number ndichakupa then ungobatawo ndapiwawo number dzisimeri ini ndichazama kuvaisirawo mamessages anditika kuti unamatirwe but tingazofarawo kana ukazodzoka semawira waita palife uchikumbira kuti ndoda kuenda pavanhu tozokumbirawo kuti ufare utidzoseorowo feedback kuti zviri kufamba sei. Let's walk this journey tese andika ngatifambe tese pane this journey tichinzwa kuti uri kufamba sei uri sei chii chikuitika pane change here tichingoenda tichingobatsirana tichingoenda takadaro kusvikira delivery mwari wakuitira zvakanaka but I hope kuti don't believe kuti mwari wakuitira zvakanaka already. Pane pawataura stereki but handina kunzwa zvaungochitaura ndatozama kuda kuti ndibate kuti chii but ndazvitraya kunzwa papa ichita kunge pane maechos kunge chii but you spoke twice chii changa chitaurika apangokuna kuitwa kunamatwa because ndachitaya kubata kuti uri kuti kudini but because onga uri papa chinamatiwa ndina kunyatsokwanisa kunzwa kuti zviri kufamba sei. So baby girl, we love you and we are going to be with you all the way through. Please number chakupa ndikapedza life but undiremind ndisazokanga nogara watonyora kuti number iya wotaura navo but ndipo update kuti zviri kufamba sei ndinge chiziva nditi. Thank you, Sis. Thank you so much. God bless you. Amen. All right. Iri boss antozotaura nditi. Right. Madzimai andizvi ndokutenda isei. Umwe anototadza kutadza chete kutadza kuti pakwira kudini nekuti dzita raMwari izita rinonyadzisa to those who are foolish kubuda paplatform uchinamata. Pane comment yandaona muna Clio abvunza, actually it was like a question anzi sei zvaitigwa palive andi data ndingapinduri pachinamatwa. Clio, simba raMwari hazina kuti papi andinamboona pamakabvunza Jesu pavaifamba mumasinagoge kana kuti mumastreet vachiporesa vanorwara kuti maibvunza kuti ko muri kuporesera vanorwara mastreet madi kuporesera vanorwara kudzimba dzavo. Jesu vaingotamira navo pese pavada munana waMwari panonamatirwa munhu hapana kuti pai ndosa kuti vamwe vachifamba muchitima chaimo chaipo vachiparidza shoko raMwari vachinamatira muchitima vamwe vanopinda muchipatara chaiko chaiko. It's not something new mazuva ano kuti pamalive platforms chaipo chaipo vanorwara vanonamatirwa vachitopora ipapo saka it's not accepted nepano munhu auya pano palive and auya pano palive atouya ini ndindatozongotaura kuti how about nokuti akachiti panotaura zvinhu how about tizviite zvipananamatwa pacho zvinotaura timboona kuti vanonamata vanamata tiono tinzoti zvezvo zvinoti kudini and that's why you need to pray but anyway kunamata hakuna formula kuti ngakunamatirwe mumba kana kuti pai tinogona kuti kwapano kuti simba raMwari rionekwe. Kune vana vanofunga kuti ndezvefacebook ndeyekutukana chete, Facebook ndeyekudigana ndeyekushorana chete, ndeyekutarisana pasi chete, ndeyekunotsvagana nelife dzevanhu vanogona kutoonawo something new kuti imomo mulife dzevanhu imomo muri kutobuda zvimwe zvinhu. Simba raMwari we go with the spirit zvataura Mwari ndo zvatinoita panguva iyoyo ndo zvavataura kuti ngaanamatirwe and anamatirwa and
kutendai. We thank God for the healing. I believe she has been healed, and I believe she also believes as well. Kuti ana machito madzimai ndoda kutendai. Mwari akuitire zvakanaka. Thank you for your love. Ndikumbira kungoverenga this verse kana achiri kuteerera anozonoriverenga anopota achiverenga ega. Romans 8 verse 11. It says, and if the spirit of him who raised Jesus from the dead is living in you, he who raised Christ from the dead will also give life to your mortal bodies, and through his spirit who lives in you. Saka inini hangu, I think ndakamboya kwamuri ndichitaura nezvechallenge naneighbor yangu. I once went through something like this. Zvekuti izvo zvekuti unopiwa chikafu ndakatochipiwa ndikadya, and I was not aware, but ndiri munhu wangu anogara achinamata. Ndine chechi yandopinda tinoita malive. Vakaita 2 maSunday vachiita deliverance. Ndaiti yatanga vachingonamatira deliverance ndaimhanya kutoilet. Pekutanga nangu ndi coincident nofunga ndangoenda. Come next week Sunday vaita the same ndamhanya kutoilet. So it just touched me kuti this same situation I think I went through it, and pazvakazo manifest it was later ndakazoita go through an attack. But one thing that I know, the word of God never fails. Ukaverenga shoko raMwari chero faith yako iri weak, ukaverenga shoko rake ukangoti Mwari sezvamakataura mushoko renyu, you never fail. Vanhu vangarwadzisa nyama asi mweya havabati. Saka asakombovhunduka nyangwe zvikataura zvikadinga ngazvisimbise neshoko raMwari kuti mimi Mwari shoko renyu riri kuti kana ndiri kufa ndiri mukutenda shoko renyu. Mwari haambomusiyi akadaro, anotouya netestimony. Thank you so much. Thank you very much, madzimai. Mwari akuite zvakanaka. Thank you very much, Messi. Thank you, Mufunge. Thank you. Thank you, my sister. Thank you, my sister, Messi. Right. Guys, kana panona matwa 2 minutes guys, let's try to go serious. And just that I believe in kunamata, that's okay. And but toriga kumudisturb vachi vanenge vachibelieve anditi panenge pachinamatwa pachona, because atizive kuti Mwari vakatora the rejected stone, dombo rakaraswa nemuvaki ndora vakatora vakaisa pakona yemba kuti imba iyo imire, zvichireva kuti dai panga pasina kadombo ikako kakanga karaswa nemuvaki kasina basa kavakaisa pakona imba iyo yaigona kudengenyeka, asi vakaisa kadombo ikako imba ikamira. Saka sometimes ngatirege kungosvora nokuti kune madzimai ari kunamata vazopfeka bonnet kana kuti vazodai handika tongotaura zvisina nebasa rese pari kungoda tongotorawo 2 minutes. Guys, ngatirege kutamba guys, Mwari variko edu, tingatamba tingaita zvimwe setingadini, but chokwadi cheko ka look at your life, look at yourself. Handika unoona Mwari, chingozvitambisa iwewe unoona Mwari for you kuti uvepo nhasi uchitevedza malife aya uchitevedza mastreets hakusi kugona kana kungwara kwako, is the power of God. Mwari vazvitendera kuti uvepo, vakangoti it's a no zvakwana mangwana unofuma ukarova pasi tongoda tove rest in peace akaenda kunorara hana kumuka handi mazviona. Saka zvimwe zvinhu ngatingove serious for 2 minutes because whether we like it or not, God is there, and as he said into his word that every knee shall bow, every knee shall bow, and every tongue shall confess that indeed you are Christ. Kuti mabvi ese, hakuna kunzi mamwe mabvi, ndimi dzese, hakuna kunzi rimwe rurimi, kwakanzi dzese. Zvichireva kuti newe wacho nerimwe remazuva zvinogovana kupesa zvakusvikira iko zvino, pazvichakusvikira uchatopfugama nemabvi ako ugotaura nerurimi rwako kuti ndimi mega Mwari, ndimi moga Mwari. Saka let's not take some of these things for granted, guys. I know kuti hati believe in the same things tese anditira, but panenge pangoyawo munhu wanobhelieve nezvaanobhelieve anditira tingodiwo tinongo that moment we just respect whatever zvinenge zvichiitika ipapo anditi tongotarisawo toona kuti Mwari vanoda kuchiisa papi anditira, right. Saka inini ndakukata live ishi ndobva ndadzoka anditira, ndakukata live iyi and then I come back anditira, and then tokontinua mberi life yedu anditira, ndosvipa 1 hour 30 minutes then ndobva ndapedza ndoda kumbonorara.